Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo kuti zvinge zvichizomeka sense. Zita rangu ndichangozviti Farai, not my real name. Uye zvekare ndakazvitakudzawo mutoro wekuti unondiremera, ende handizivi kana kuine uyo anokwanisa kuturunurawo mutoro uyo wandakazvitakudza. And I have been carrying this burden for the past 15 years. Zvinhu izvi zvandakaita, I still remember kuti it was somewhere in 2008 apo pandainge ndichangobvawo mukutizirwa. I was really desperate, and at that time ndakabva ndazviudza kuti I had to do what I had to do so that ndige ndichizokwanisawo kuwanawo pekugara, because dambudziko rainge riripo nderekuti ndainge ndichigara navatete vangu. Vatete vangu vakabva vatanga kupopota, vakabva vati iwe hazviitika kuti unge uchiti pano ndiri kukuchengeta, then wobva wazounza zvekare umwe munhu apa uchiona kuti zvinhu zvakaoma sei. So mugore ra2008 sezvamunongoziva hama dzangu kuti upenyu hwedu hwatainge tichirarama muno muZimbabwe hwainge hwakaoma sei. Panguva yacho iyoyo ndo pandainge ndichigara navatete vangu kumabvuku, no job, no money, no way to provide for my family and my new wife. Mukomanashi ndo pandakabva ndachizotanga kudanana noumwe musikana, ndokubva tarara tose paya. Ndakabva ndamumetisa. Mushure mekunge ndamumetisa paya, hey, vatete vangu vakandituka vakati izvezvizvi you can see kuti people are starving. It is like a battle for survival. You can see kuti I am trying to provide just a meal for you, and iwe ndikakuti enda unge uchinotsvaka basa. You can't just go out there and do what other people are doing, just some small jobs. Enda unotsvaka basa, but iwewe uri busy kungotsvakana nevanhukadzi. Mukomanashi vatete vangu vakandituka, vachindituka kudaro pamberi pemusikana wangu uyo ainge anditizira. Iye akabva ati zvainge zviri nani kuti kana tikawana mari tobva tatsvakawo kwedu kwekuti tinge tichigara. She was truly dependent on me. Ainge ava kushandiswa senhapwa navatete vangu. Apa vatete vangu ndainge ndagara nichivaziva kuti vainge vari munhu wekuti vakagara vakuudza kuti iwe handikufarire, vaikubata rafu. One day mukomanashi ndo pandakabva ndazosangana neumwe mukomana uyo wandainge ndakadzidza naye, uyo wandichati Tinashe, ainge achiri kugara kumarondera kwandakakurira. He seemed to be doing very well, uye ainge akapfeka hembe dzainge dzakanaka, ava kutodhiraivhawo motikari. Ndakabva ndamubvunza kuti ko iye ainge ava kumbopusha hustle ripi. Akabva azondiudza kuti ainge ava kuita money changer. Ndikabva ndati aho, ndikabva ndati ndainge ndichidawo kuti iye ange achizondi-includawo mudhiri iroro money changer, but akabva azonditi that is a story for another day. Akabva ati iwewe kana uri desperate, there is something that I can help you with so that unge uchikwanisa kuwanawo mari, sezvo iko zvinozvi uri kuchema nekuti uri kutsvaka mari yerenti, mari yekuzotengawo mubhedha, whatever, so that you can move on with your new wife. And iye akabva ati basa iri randichazokuchestera ibasa rekuti rinorema. Akati iye it is not easy but it is paying very well. Paakandiudza kuti basa racho raainge achazonditsvakira rainge riri basa rainge rakaoma, but at the same time rainge richibhadhara. Ndikabva ndati aiwaka isu ndiko kwatinodana ikoko tichiuya. Mukomanashi ndakabva ndatanga kumunyengerera paya, naTinashe takaramba tichingotaura. Ndobva azondinyorera mafoni numbers ake pasi. Panguva yacho kana foni ndainge ndisitomborina. Foni yandakazotoshandisa yainge itori foni yehanzvadzi yemukadzi wangu. Ndokubva ndavakumbira kuti vange vachinditengerawo airtime, ndikabva ndazofona paya. So ndakati ndafona wainge uri usiku. Akabva ati iye he was close to mabvuku. Akabva andibvunza kuti zvainge zvichiita here kuti ange achiuya kuzondipika up so that we can go for our meeting. He was going to meet someone else later that evening, and that person was going to explain everything to me.
mukomanashi ndakabva ndati iri bosha uya unge uchindipika up kana madam for the first time in a couple of weeks I saw her smiling and thanking God because upenyu hwacho hwainge hwakaoma. That night akabva auya ndokubva andipika up. Tinashe akabva azopinda neni toners, saka akabva azoti the guy was going to wait for us at this other hotel, but later on akabva azoti change of plans, we need to go to that guy's house. Takabva tazoenda ku Mount Pleasant kwainge kuchigara murume wacho. He was an older guy, I can say probably in his 50s. Then takati tasvika kuya the old man did not even waste his time, ndokubva atotanga kutotaura neni akabva ati iye ainge audzwa naTinashe kuti I was desperate and I was looking for a job. Ndokubva azonditi there was a job that needed to be done. Saka mundara uyu akabva azondiudza kuti kumaraini ekwavo kumusha kwainge kuine umwe uyo mukadzi ainge akabva mukufa akabva avigwa, akabva anditi munhu uyu ainge achida kuti inini nokumwe mukomana tinge tichizoenda, ainge achazoenda nesu then obva azotipa maturusi ekuti tinge tichizotanga kushanda basa. Ino handina kukwanisa kunzwisisa, but umwe mufesi uyo ainge apiwawo peace job iroro ainge atonzwisisa maths yacho yatainge tichifanira kuti tinge tichizonotsikisa patainge tichazoendeswa kumusha kwake mundara uyu. Later on that was when I discovered kuti mundara uyu ainge akatotinyepera because mukadzi uyo wacho waainge achiti ainge akafa akabva mukuvigwa achita sekunge he was not related to that woman. That woman was actually the sister. Mukoma akabva atiti we were supposed to do it on that same night. We then drove from Mount Pleasant ndobva tadzokera kumabvuku. Ndikabva ndazonyepera mudzimai wangu kuti mundara uyu ainge achida kundiendesa kumaini kwake kumazowe. Madhamu vakafara even vatete because ndakabva ndatosiya 120 US yandakapiwa nemundara uya so that ndinge ndichikwanisawo kusiya mhuri yangu iine something chokudya. He then drove akabva azoenda nesu kuma areas ekwavo. Mundara uyu anobva kwaMurewa uko ndokwatakaenda mukoma. Even the place right now kana munhu akati ngatidzokerei ikoko, I don't think kuti I will be able to remember because zvose izvi takazviita usiku. Takazosvika kwaMurewa kuya it was somewhere kuma past 10 patakasvikako kwaMurewa. Then iye akabva azoti ainge asingakwanisi kuti ange achizoenda padhuze neguva remunhu uyo watainge tichifanira kuti tinge tichizofukunura guva rake. Then there was another guy who was with this man, ndiye akazofamba nesu akabva azoenda kumakuva kuya. There were a lot of graves, ndokubva azonongedzera ndikabva ndaona kuti the grave was fresh, so takabva tazosiwa tiri vaviri nemukomana uya tingoripo patakatarisana neguva riya. Mukomanashi ndopa ndakabva ndazobvunza mufesi uya kuti what exactly were we doing. Uya ndopa akabva atoti ko iwe kasi hauna kuudzwa here kuti tikufanira kuti tinge tichifukunura guva iri ende tanzi hatisi kufanira kuti tinge tichinyanyisa kutaura. Already tainge tiine mimwe mishonga yatainge takapiwa takangonzi midzi iyi as long as muinayo mumapockets enyu there is nothing that is going to give you troubles. Hakuna kana munhu anozokuonai zvekuti munhu aikwanisa kutodarika neko kumakuva ikoko tiri busy tichitofukunura guva riya then munhu ototadza kutotiona kana kunzwa any sound. Hakuna chipoko kana kuti varoyi kana zvikwambo zvaizotinetsa. Ndisu uyo takabva tachizotanga manje kufukunura guva riya. It sounded like a nightmare digging up a grave, but ndakabva ndangozviudza kuti I am doing this for the sake of my wife, nekuda kwekuti mukadzi wangu ainge anyanyisa kushungurudzwa navatete vangu achigara achingoudzwa magara moyo. Mukomana achi takafukunura guva riya usiku hwose. Ati tafukunura paya then murume uya ainge achifamba nemundara uya akabva ati right vakomana tikuda kuti munge muchitora musoro wake mukadzi iyeye. Mukoma takabva tazopiwa hacksaw. Ini zvivindi zvacho ndainge ndisina, zvino ndainge ndongochema ndiri mumuguva muya. Then uya wandainge ndiinaye iye aitoratidza kuti kainge kasiri kekutanga achiita zvinhu zvakadaro. Akabva abvuta hacksaw iya mukoma, ndiye uyo agocheka kudzamara abvisa musoro pachitunha chiya ko iko kunhuhwa ko iwo makonya. Lucky enough mukadzi uyu ainge asati aputika.
ndakati ndakatarisa ndakaona sekunge mukadzi uyu ainge ava neabout 2 to 3 days kubva zvaainge akavigwa, but smell yacho it was just too much. Mushure mekunge abvisa musoro uya pachitunha chiya, then murume uya akabva azotibetsera kuti tinge tichibudamo mugova muya, ndokubva tanzi taifanira kuti tinge tichizofushira guva riya. Ndozvatakaita mukoma, takabva tatanga kufushira guva riya. Mushure mekunge tapedza kufushira guva ndopatakabva tazopiwa mhodzi, I think kuti dzainge dziri mhodzi dzemanhanga dzatakanzi taifanira kuti tinge tichizodyara paguva riya. Then tapedza kudaro ndokubva tazotanga kufamba tikadzokera kumotikari kwainge kuine mundara uya. Zvino takazoti tasvika muHarare takabva tazopiwa mari iyo yainge ichikwana kuita $4,000, but nekuda kwekuti inini ndakazoita kugwara wekuti ndakabva ndatya kuti ndinge ndichibetserana neumwe wandainge ndichishanda kugura musoro uya wechitunha, ndakabva ndazobvisirwa $500 yeugwara ndokubva ndazongopiwa iri 1.5. Mari iyoyo mukoma ndo yandakazoshandisa ndikabva ndachizotaura neumwe mundara uyu ndakanotaura naye ndikabva ndazomudza kuti ndainge ndichida kuita zverent to buy. Ainge achishanda kuzesa mundara uyu, ainge agara zvake aine motikari yake. Ndikabva ndataura naye ndokubva ndamubatisa $1,000, imwe 5 ndiyo yandakazoshandisa namadam, then vatete ndikavasira 100, tikabva tazotsvakawo pedu pekuti tinge tichigara. So ndakabva ndazotanga kudriva motikari yemundara uya ndichiita rent to buy, kudzamara ndazotengawo motikari yangu 1, 2, 3, then ndokubva ndachizotsvaka kombi. Pari zvino ndine makombi angu uye zvekare namadam tine mashops edu anokwana iwo kuita 2, then at the same time ndinoitawo zvegold buying. So mukomanashe ndizvowo izvo zvandakaita izvi, but even though I did this many years ago, but mumwoyo mangu, hama dzangu, handitomborina zororo zvachose, nekuti kana uri usiku handirari. Dzimwe nguva ndinoti kana ndisiri padheni nekuda kwekuti ndinotya kuti ndige ndichigara ndiri ndega, ndinotosarudza kutoti ndinge ndichitokecha hure, then kana ndakecha hure, kana ndakabhuka kulodge paya tobva taita zvedu pungwe. Dzimwe nguva munhu wandinenge ndiinaye anokwanisa kutoshamisika kuti naiwe saka why is it have you wasted your money, but munhu anenge asingatozvizivi kuti the reason as to why ndinenge ndamukecha it will be because ndinenge ndichingoda some company, someone to be with, because ndinotya kugara ndiri ndega, because most of the times ndinoti paya kana ndiri ndega kana kuri usiku, dzimwe nguva ndinonzwa munhu anenge achiita sekunge anenge achindifemera kugotsi kwangu uku, kana kuti ndinokwanisa kungorota mazokope anenge achityisa, like a movie. This movie, it gets on being played in my mind over and over again, and the movie iyaya inoti kana yapera, like kusangana kwandakaita naTinashe ndichizotorwa ndichizoendeswa kwaMurehwa ndichizopiwa peace job rekuti tinge tichifukunura guva, then zvose izvozvo mukoma zvinongoramba zvichingo replaya in my mind. So I really do not know kuti ndoita sei. Ndakatombozama kuti ndinge nichienda kuchurch, ndakambotanga nichienda kuPentecostal, kudzamara ndava kuenda kumasowe, but mukoma ndine minamato yandakapiwa yakasiyana. Iko zvino zvindava kungoti ndikapiwawo minamato ndinongoigamuchira, because vanhu vanongoti pamuri baba tikuona kuti pane mhepo iripo, mune mhepo imi inokutevererai, handiti munotomboona zvipoko here imi baba, but ndinoti kana ndikapiwa chiprofita ichocho mudzimai wangu kana ndinoti kana ndikapiwa chiprofita ichocho ndiine mudzimai wangu ndinobva ndaramba kutotsika madziro chaiko, ndobva ndati izvozvo zvamuri kundiudza madzibaba kana kuti madzimai handitombozvisivi, but ndo chokwadi ichocho mukoma. Dzimwe nguva ndinotomboona zvipoko usiku. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Ungarifukunura here iwe guva kana kuri kunzi zvinhu zvinenge zvaoma obva wapiwa peace job iroro rekufukunura guva? Hanzi namukoma vedu ava
hanzi patakazonzi taifanira kuti tinge tichicheka chitunha chiya tinge tichigura musoro wacho, hanzi ndakabva ndatanga kuchema ndiri mumugova muya but hanzi mufesi watainge tiinaye hanzi iye aitorakidza kuti raitova bhinya, hanzi akabvuta hacksaw ndobva atanga kucheka ako. Iyo zvakangooma hazvo veduwe. Ngatisame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini I think kuti marriage yangu inenge yava kutoda kutoparara. That is the next why ndiri kuti marriage yangu inenge yava kutoda kutoparara. Mudzimai wangu ndakamutendedzawo kuti anga achienda kugym, but dzimwe hembe idzo dzaava kupfeka achienda kugym dzimwe dzacho hadziiti. Nemudzimai wangu tiri kuno takawanawo mukana wekuti tinge tichiuya kuno kumhiri kwemakungwa, Canada to be precise. Saka ndakabva ndazoti we need to do what they call healthy living. So mudzimai ndikabva ndati you can go to the gym, any gym of your choice. Akabva ati iri ball. So mazuva ekutanga she would go there and she will be dressed in a way yekuti unotoona kutoti no, this woman is dressed appropriately. But see, mukoma zvakazongochinja a couple of weeks ago. One day akati achibuda, like she sneaked out of the house and she did not want me to see her. Saka pandakamuona mudzimai wangu when she was sneaking out of the house, akabva ati she was going to the gym and she was looking very nervous. Mukuzonotaura naye ndokubva ndazodongorera paya. Mukoma nashi ndakabva ndatoona kutoti mudzimai wangu ainge asina kana kumbosiyana nemunhu ainge akatozvipfekera zvake kaunderwear koga. Mukoma nashi ndakabva ndamuconfronta paya tikabva tanetsana. On that day she returned back indoors, but she then became so stubborn up to this day. And zvimwe zvinhu zvaanopfeka achienda kugym hazviiti. Anoti achifamba kudai unenge uchitoona kutoti sikarudzi yake inenge yakatodhinda, and anopfeka tuya tumataiti twekuti tunenge tusiri twezera rake. So I really do not know kuti what is she trying to prove. Tinokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ininiwo ndiri murume ndine makore 46 years ekuberekwa, mudzimai wangu iye ane 42. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Tell me what you think about the way some of the ladies dress kana vachienda kumagym uko. Zvakangooma hazvo vedu we.